Saka toda kuita this example da kuratidza kuti inoitwa sei. Sachekutanga kugona kuverenga example yacho. Tiri kunzi ti-add because question yedu yati add and so we want to add panapa saka tofanira saka plus aka. Anditika? Tiri ku-add time and saka in our lesson tanga chidiscuss ama different number bases at time. But ngatimbosiyai language yekuti base, number base because unoita overcomplicate things. Ngatitaure tichiti panapa mukatarisa munoona tiri kuedda ma-minutes nema-seconds. Saka kana chiedda ma-minutes nema-seconds tine mubvunzo watozvibvunza tisati tatanga. Mubvunzo wacho ndewekuti tine ma-seconds mangani mu 1 minute. Tiri kubvunzire this question because panapa pane ma-seconds apa pane ma-minutes. Saka question yatiri kubvunza ndeyekuti toda kuziva kuti how many seconds in 1 minute. Pana ngapindura here. Tema seconds mangani mu 1 minute? Saka tinechi? Saka tichiti tokona kuinyora in mathematical terms tichiti 1 minute is equal to 60 seconds. Andele. Saka uyu mubvunzo watazvibvunza uyu. How many seconds in 1 minute? So ndikuzinyora in yellow because zvinge zvisiri part of your answer. Ndinongoda kuzama kukuratidza mubvunzo wamuzvibvunza. Nemhaka muri kubvunza kudaro nekuti panapa tine ma-seconds apa tine ma-minutes. So how many seconds in 1 minute? Andele. Then mubvunzo mhinduro ndeyekuti kudini? 1 minute equates is equal to 60 seconds. Andele. Alright. Saka zvandonyora in white ndo zvinhu zvamunofanira kunyora. Saka takuansa question iyi handi tine minutes ne-seconds. Handika? Panapa i 1 minute 42 seconds plus 37 seconds. Say if. Mapona. Saka kana tichida kuedda zvatinotanga kuita tinotanga taedda normally. And in mathematical terms kana chiti kuedda normally ndikuti tinotanga treata question as if it's in base 10 but muchazozviona later. Saka totanga taedda normally then tozonyora final answer. Saka kuedda normally kunoti 2 plus 7 ndiani? 9 wacho tinomunyora pasi pana pakari kadiki seizvi 9 usho. Andika? 4 plus 3 7 wacho tomunyora pana. Mapona. Saka pozvora kuti tine 79 seconds. But isusu tiri kuziva kuti 1 minute ine ma-seconds mangani? Saka tiri kuda kubvisa 1 minute iri mukati ma-79 seconds. Tinoibvisa sei? Tine nzira dzakawanda. Nzira yekutanga yatogona kuita panapa. Tinogona ngoti 79 seconds. Tiri kuda kubvisa. Kubvisa zvinorevei kumedzi? Subtraction. Saka toda kubvisa 60 seconds. 60 seconds ziri kumirira 1 minute. Handiti? Toda kubvisa ma-minutes ari mukati me-79 seconds. Nemhaka yei tiri kuda kubvisa nekuti 79 seconds yadarika 60. Payangodarika 60 zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti tatova ne more than 1 minute. Saka ma-minutes anofanira kunyorwa kwawo ega, ma-seconds kwawo ega. Saka kana ma-seconds edu akawanda kudarika 60 tofanira kubvisa ma-minutes ari mukati imomo tomaisa kuma-minutes. Manzvisa? Saka tikati 79 minus 60 9 minus 0 ndi 9 handiti? And 7 minus 6 ndi 1. Kureva kuti mukati ma-79 seconds mune 60 seconds plus 19 seconds. Asi tinoziva kuti 60 seconds ndiyo kuma-minutes ando 1 minute. Sazora kuti mukati ma-79 seconds mune 1 minute 19 seconds. Muri kuzona? Saka 1 minute yacho iyi ndo yatinotora toiwisa kunoku.
handika kuma-minutes taibvisa mukati ma79 tikati 1 plus 1 tinowanani zvoreva kuti tinenge tina 2 minutes panapa. But kana taibvisa 1 minute yacho kana kuti 60 seconds mu79 taibvisa tikasara nechini maseconds mangani 19. Saka 19 toinyora kupi kumaseconds seizvi mapaona. Saka imwe nzira yekubvisa iyi inzira yekubvisa nekuti tadarika 1 minute asati tasvika pa 2 minutes. But dzimwe nguva tinogona kudarika 1 minute todarika amwe futi ma-minutes pamusoro. Saka nzira yekubvisa iri more safer yamofanwa kungoziva ndeishi. Method 2. Munotora 79 moidivhaidha na60. Toda kuziva kuti ma60 mangana ari mukati ma79. In other words, toda kuziva kuti ma-minutes mangana ari mukati me79 seconds. Saka tinoti 60 divided by 79. 60 dividing into 79. Saka panapa tikati 60 into 60 ndi 1. 60 anopinda kangari muna 79 ka 1 achisiya remainder yechi ye19 kureva kuti inenge irichi 1 minute 19 seconds. 1 minute yedu toitora toendesa kuma minutes, then remainder ndo yakunyorwa kuma seconds. Zvapera zvonetsa here ngatitei imwe example yatopera 2 minutes 19 seconds. Mukainyora makati answer yenyu makainyora makati 1 minute 79 seconds inenge iri wrong nokuti matadza kubvisa ma-minutes ari mukati ma-79 seconds.